Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Saka ini ndikangandine musho wangu ndikashaya moto ndikada unokumbira kwa asawira ndipivi. Aiwa, zviri musho wangu ndinogata muenda kutora. Asi kuti ufambe usiku anga ndikuzonga pamutemo kufamba usiku wa musho wangu. Unoziwa sei kuti musho uya unakugadzirwa ndiwo ungosvikorida moto. Saka maiti munhu akasvika achitsikumbira moto asingazivi kuti makagadzira musho wenyu maitomuti moto hapana iye achiutarisa achiona uchibvira. Ukazhinji rakasikazviona kuuya mamusha aigara pake pakasi kuti mwanga mushango karapika uko umukuno pato nepato asi kuti abve kuno zokumbira moto mambo aiwa isindirisawo izvo ndizvozvosiwa unoziva here kuti zvinhu izvo zvourongwa unofana kunongwana mukutadza kuzviziva makura kudai mukutadza kuziva kuti zvinhu zvakadai izvi zvinokwanikwa takuzviziva manje nekuti kufamba kwarechi makarero takuziva kuti zvese zvinhu saka mushonga wako yeraki ndiwangu uri wemabasa ekuti ushande kati udii ndingasotaura kandiwe muridzi wacho mushonga wandaitorai ndikafamba kuenda kutsvaka basa sanga singadzotsoba sakuwana toshaka ndizosaka ndizoshuka yake kuti mushonga basa uigo unetsekawo uchigone kuti mufana nogona basa tosikaitorawo isusu ndobva yaguma yakadaro takaseka zengundurusazaa ndobva yaguma zvakadaro saka iwe yako ndeipi mishonga yakashandisa pamiviri asina mbuya pamushakangu miviri ye ndiwakutaura kayo kuti ndakashandisa miviri ndizvo andizvautaura kuti miviri ndizvakuromera nobasa tizindakatora beni zviviri izvi ndo zvako zvawakatori zvino pari nhasi ine handisi kuona mishonga miviri waiti pawatsika mwanangu waitora pawatsika waitora pawatsika waitora chawanzwa kuda waita sei waitora kuti zviunakiri zuva remangwana ndiri kutaura namai vamushava aiwa hamusi tikutotaura zvakanaka wani munhu aiwa kana nhara hauna kana chiya matara chatonatsinakidza nesu arutondinakidzawo tikutonzwa kutonakidza kuonawo matara aya kuti anhasi yokumozambiki ava vari kunakidza kutaura navava mufungi mukutondinakidza ini baba vari kunakidza kutaura navo vasiri vanhu vasiri kunakidza kutaura navo imhuri yavo vakauta kana kuti vakarerwa kana kuti ti handisi avadaira havaiti sei motokundwa nababa kana kutaura nena baba pekutotanga chaivo baba abva vatotaura kuti no ndatouya nondachembera zvazodai toda kufoni zvekuti dai zvaitobvira matobuda zvenyu muchasara chitaura nababa vataura nyaya dzavo pedza vokana chichena vochena kuti takuya kuti vatobatsira kuti nzvokosivaaaaosei kacho imimi mune matambudziko enyu hamusi kudaira babakaafamba sei tafambawo saka iwo ndovatisanakudzevo yaidza vatainyepirwa mataifamba mainyepirwa kunzi chii mainyepirwa kunzi iko pane pamwe poti mambobvunza pekutanga pai tikataiwa zvatoziva todaira zvasingazivi nogona kuudzwa vanhu ndiva saka mainyepirwa pamaifamba mainyepirwa andotenda uzvileirowe kuti tivabvunze vanenge vachingoti saka pane bvunzo kuti wabvunzwa nachakamira hanzi mainyeperwa here pamaifamba kwacho mainyeperwa zvasiyanei nekuti pane shoko rawaburitsa ndosaka vari kukubvunza saka mainyeperwa here pamaifamba nezvatiri kukurukura pano ndizvi kutaura baba wavo zvakasiyana mirai baba vataure changamira ini ndikukumbira kuna vanangu kusaita chinhu chigodhi naika chigodhi
ndazofa inokuti akanditita inini ndiri kwekudai inini somakaziwa tinoda kuti tauya tizvigadziri chete usati kana musikati kudai cheta taurai kuna zikuru kana zvizvo zvipfu zvichienderana nezvakataurwa kwakwa zvakabatobvumiranai nazvo vana baba wakanaka yemika musatambe nayakumana muna baba wakanaka zvisingaite pana mwana baba vanoramba munodai izvozvika sekuru vachiri kunetsana naye chete vozobvuma baba yekuti sekuru asi avatongopedza dare ravo vega kudhara takutongogara chachirango ichi ini michitsinhireyo kuti zviri kutaura nababa venyu neshuviro yababa venyu kana makazochini makasikana makanizweni ndakataura kutsumei matombo baba manga mutsumei matombo yakazara homa yakataura vabatsira kuchekisiya umatabatsira uya runyara zva mwana ndiwaniko chawakanyarari kubatikana chezvinezvi kamwana ubatikana wasvike taitomboudza baba ngatifambei vachikuti ainamba chatakabata saka ndochanze komunoda sei vanopupura yacho yakwane saka uri kubatikana nazvo asi baba vachitanga kutopupura vega nditozwa kufara koziyowata sei vazvibvuma vega saka iwe ava wacho vanonakidza kwate kungogara zvediwo kungogarirawo aiwa vanonakidza vakomana mumwe munhu unoita kuda tsingana muno tikobvunza nemubvunzo muno naiwe murume iwe wakafamba kwako zvakanze kuti ndowaripo wada kuziva mumwe macho torigona kuendawo machechi munenge mine vamwe obva rongonza ashamari mune dambudziko rakadai rakadai oroona ukada kushanda chaivo unogona kushanda mari yacho gona kunyima futi yavashandira yacho ukabata mari yacho chaunotenga chati hapana zvainzi ndiyana kuzvita vanongachingoti hameno mhepo dzemusha kwe ko iwe handambobvunza kuti makavabata here baba wenyu paya ukadaira kuti inini pandakafamba nemwana ndafanakadabokunoka makatova nditsvaga kubatsira saka vaizonzi mukafamba hango naye uri wega but dachizoda vabereki wenyu ngowaripo ndonao ndakarambenda naye takamboenda naye kumusha ikoko baba aende kumushiwa kutaura chete saka iwe ngatipe matende nguva nenguva kuba kwatigarirana kufunga kuti ona ibudisi kuona madhirera kuti mwana mutambo nezvimwe zvikuda zvirikufunza vana vesingadi ndirasikana avanda kana songo zvinhu zvacho zviri kuvhinikidza mune wakatorwa narume hakare wamazamaiti mushwapara mazuva mai kushwapara baba yondisuka mushwapara uraiti atembo rekatipira pamwanasikana makadi ana tembo munonzi dhana madhoyo handiti timboti taurira matambudziko auri kusangana nawo mukati meupenyu wavo kusangana matambudziko endakarerwa munana sekuru asi pati baba nguva yavaida kuti tora zvava zvazongonetsa kubva zvanetsawo ina vatadza kuwirirana sati azokurawo tinana sekuru asi pati taitoti tikaonawo varume vanoda kugarawo nesu unogona kupagara pfuma yacho kuti ibviswe inenge isingabviswe dzimwe dzenguva uchinzi zvoni uri kushandiswa kune mishonga yakarombwa kumusha kudzinza kwenyu kana baba wenyu saka mishonga iyoyo kusandwa kuita zvigondwa tuzvo zvekukushandisa chinzi zvoni zvekare mune mhepo dzemunyama saka izvinozvi kwakungoitawo zvimweya zvakungonyukawo zvakungobata mhepo dzacho handisadzinzwisise kuti mhepo dzekuda kupengeswa here
kana kuti mhepo yezveApril wese yapera pfungwa dzangu dzakatotena dzisingashandi. Saka handisi kuziva kuti zviri kubva papi futi zvirikutondinetsa zvinhu izvozvo. Saka kuuyawo kwangoitawo baba kuti ndabva ndanzwa kufara kuti tizvinzwirewo tiri pamwe chete kuti zviri kukonzerwawo nei. Handiti. Nemishonga yababa. Manzataura chakamira. Handiti. Mishonga yababa. Imimi hapanero pamakambofamba mukambozvinzwawo zvitsinza. Zvababa kwete zvidzinza. Toda zvinhu zvakati tyo. Zvakatotanga kugorapera muna October ibaba. Ndakangotanga ngomuka ndikatoita October wese futi ndipfungwa dzangu dzakatorasi. Izvo ndiri kuzvinzwa. Masangana nedambudziko iroro. Mafamba. Vanhu vemweya vangave vematare vechivanhu kana vemakereke vakabata here dare rekuti baba venyu pane zvavakabata. Kutofamba kwatatoita ndiko kwatatootesesa izvo. Imi kekutanga ndokekutanga. Semaprofita inoti. Okay. Iri kubvawo kumusha mhepo dziri kubvawo kumusha iwe handiti dzimwe dzitomboita kunge dzahakwawo mhepo dzacho kungozwa semunhu sezvo ndine ndichigara handiti chiri kuitika. alright rikatoenda pana Tsano avo ndokuda inai munomunyaradza ndimo muri kusangana nematambudziko pamuri kufamba zviri isingadi kufamba zviri kuizoni mungafamba zvenyu nekavanasikanidzo kuri pamwana kukwanisa zvinobereki wenyu varipo vangatoziva mawakafamba mawakabata vachizvibvumira kuti zviite zvakanaka ndo mafambiro asi ari kuita kazhinji kune mwana iyeye toti vabereki atomboenda kumusha mwana kuna vabereki toti baba da tifambe nemwana tipamwe chete saka baba ngoti aregaiti soba handina hangu mari tichite sechimhanye so tomboendawo kumaapostoli saka tangoendawo kumaapostoli vanzi dzingori mhepo dzemumusha atangopa mnamata takanopiwawo patadzokawo vundu patabva tadzikwirawo bhazi kudzoka futi kupi kuno tangodzwa ngogumire papo saka ndomaitira zvikuita saka ndotofara kezoti baba vacho kubvuma ndipiraita se kune kwandakaenda wenini ndikadaendika panguva yachiyo handiti but nhauro yekuti anzoni kumusha kwana sekuru wana baba vachiri vachigana nababa wavo kune nganga yakauya pamusha ikagadzira pamusha takazvinzwa patakafamba futi kuti kune nganga yakauya senganga changere chidzimai ndomaziva yatakeitwa kwaita sekataifamba ndakagadza chi pamusha takafamba tikazvinzwa kuti izvo zvichokwadi handiti kumusha kwana baba wenyu uchongo akabekerwa mingaro Mozambique kwasi pataigara sisi mani chimoro unotozviri kushoro kama mtatu tuenda kushpanda chimoro yesi saka yona machikwata akazogadzira zviri baba kwese kwamakatora midzi yenyu munokuziva here kuti ndeuti hafanikwa hanzu karifanikwa ndakatora bokiseni kungu ndakachekerwa kungu saka imimi maida kurwa maningi kuti nguva ukafamba urega usiku ukasangana munoziva here mushonga wekurwa vemabvakuri kunyanya ikokure chidzoka takadai munoiziva here mushonga ivaina muno kwete kuti nekuti ndataura inini ka imi muomega hamuzvizivo here ishonga chakamanzuita inoita pamwenda kuzisiva kuti ndizive zvirodai munhu kana kutambuka panonga ndakaitei dai wakaziva ingururwa uchingopa rimwe dama zvazvitori nani kana dai akangoti haa kumidzimu yangu ndimi ndipei hangu basa mishonga wese wekumozambiki imi
murimo tinogara nchipopota pano kasingaperi mishonga yese kumozambikira yaitorwa waroma mishonga yese iraki yekumozambiki aitorwe waromba unogona kupiwa kamudzika kadaiwo ukadikidiki kudaiso uchinotanga ukashandisa uchipedza akatachinja kuita shuwa nepasi yakakura kure kana gwambo chairo nendebvu zvakadai kudzadza uzviziva hapana nyika yese yamunonditaurira kumozambiki kwese kwavanondiudza kwandisina kusvikeni hakuna mwana anotora zvinhu zveko zvinhu zveko hazvibatwi zvokuti ndatambura nebasa regai rinotora maiwe waisangozimusha regai titemberwe mangoromera maiwe waisangozimusha nekuti mishonga yavo yese inochinja panguva iyoyo vaifaraka vagava ndoimba mairwa chaizvo asi manyasotibura paitiburwa munhu paitiburwa munhu paifa munhu ipapa panenge paitsemburwa munhu ipapa nachititasa kuzomu pane paitorwa munhu vaizomuziwa newaiti chaiyo vaizomutsa nemunhu atitambarai mairidi kuba munenge makurira paya munhu atitambarara aizodii kunova munhu kungotitambarara anga aiwa zvipakara ukuita kuzibatsira pakuzinosangana makomana vamwe anenge ali 4 5 ufamba nousiku vamwe vanonoka kutokwari kubva tichishanda mari mabasa andi vanonoka nousiku pa ukangoona kunozaomoti vari 4 august yamembe iri kuuya ukuiona se iureka saka paya petinotaika kuti yaitasimba andisimba asvika ndisifadilava omira asi mwe zvino pano chapatendwa kana zvasimba kuti zviona iko chatorwa anenge atipapira kuti ndiye baba ndiye chef iye mani takutanga zve unonzi anini asitama kona taringe muyambe maro tange ndati akasimba maningi makasimba maningi tange iyi because unosangana nechisena because kutanga kuna masena kuti chisena bali kuti chima ndimusanga maningi kutange nyambe ni mamano tange ndimusanga maningi kuti akasimba muko tange iyi yoka gona kuwa imukuru wachigana akasimba ukamroya kuchiphandira phana akadona pasi wezwa notisa ami uzane bane mushefi shefi akadona pasi zvanobhatisa akafuna atembo matara atobvita panapa nhasi matipuzisa nhasi matipuzisa tozaunzi kutipuzisa hapana ndakagadzirira hasha handikutaura murume ndiri panzi ari panzi nguva yese pamba chipinzwa vamwe muchisara muchisachiti omuye anetwake makungopinda ndakagadzira hasha makungopinda ndashaya kana neza ungada kurwa nemunhu wakadai hapana ungachada kutukana nemunhu wakadai hapana akungoti nai mwandinda kutonyara munhu ndizvo zvatatopuza kaizi zvino munhu wacho ari kunyatsozviti itai ndichiri mupenyu kutozvipira kuzvivera pamuchinjiko pane vemushonga verake apa koita vemushonga vetsivava ari varipi vanhu vesivava hanzi vanhu vacho vada kupai vari kupi vari pano kwavaigara nekupi ndida kumbonzoti vapenyi kuti kwavaigara nebasa nakuda kunzoti vapenyi
vakafakari chazibhuzi ina angani mwanake niti mwanake kushama saka baba ake ndakatsa yini mwanake akazwa muri vaviri nzedemu ndikutama unozomanikidzikana vamwe asingaiti kana 67 munokunogatsika saka munokugara nazvo kare kare asi zishwa taifamba pamwe takunawo futi vamwe mashanu nemasere saka iko zvino kumba kwako ndekupi ndikugara kuchamana ndokaunga chamano iri papi nechimoyo paundari paundari zimbabwe dzinogamura oiri apa manya mapanda kuchamana pauta aita pano novandu kuchamana nguno saka mushonga wavataura ndoega wakasindikidza zvako mushakwa unozogadzira pamushango tolonanga uenda kugadzira uyandigadzira mushaka wangu uinini nakatsaundigadzira so zviungoona kuno vamwe wandagarana baba wangu asita saitaizviona imama akuchechi manje aiwa chechi ndatopinda mangani wakaipindira chii chachanetsa unongoziva mazuva ano inini sindakanyatsokuona kuti inini peda ndipinde chechi ndikapinda chechi ndokuona dambudziko ndinge ndinaro inini kuti kunetsakuita mwana wangu ndikapinda chechi ndiona dambudziko iri kutambura nevana ichinjiwo ndikana zvakanaka ini ndogara ndichiudza vanhu kuti munhu hauendi kundonamata usati wagadzirisa zvimhuri nokuti chaunenge uchinamata hapana unenge uchikumbira hapo kuna mwari mwari vanotokunzwa kuti zvichokwadi munhu atambudzika uku asi kuizvi zvaunenge wakabata izvi zvapera seizvi zvinoda ndingakuda nezangamira kuti iwo kana chiti chacho yatinamata vandikana kachiti chinenge chakunetsa uyu aingamitiwa kugadzirisa mati vako unogadzirisa ukapedza kugadzirisa unoakula chechi andira mvura moya mvura kati zvapera namata zvako wachenesa musha wako zvese zvanaka zvemunyika zvapera saka apa wakuda kunamata maizvi murume akaomo endi murume akaomo tendaiwo munhu wakadai zvichokwadi havawanikwi vanhu vakadai ichokwadi ndizvo chokwadi chakanaka havawanikwi zvachose varume vashoma shoma saka ndichazvaudza zvekuita ivava zvokuti zvinokwanisa kusunungura mwana havasi vese vana baba vanodai vanosvikoti aiwa ndakuya kuzogadzirisa zvenenge zvangu izvi ndozoenda hangu kundonyatsonamata zvakanaka imi vamwe vana baba vatangiki mumamishomi chokwadi makauya navo musuya mukadzokera navo nhasi vadzoka kuti imi vachidei vamwe vanotonditi makaenda kun'anga yenyu kuya makanutaurira nyaya muve amuzonditarira manje kuti ndikuita zvinio bvai pana ati handidzokeri nemiko asi ivo varamba vachidzoka ene ndee pamuromo wamaunzwa wakakosha wekuti ndapedyo ndakura ndoda kusiya ndagadzirisa mhuri dzangu imika chengetedzai mazuva iwayo akakura chaizvo ndapota mubereki havengwe vanotodawo kuchengetwa nemi vava sezvo vari kukufambirai kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka ine handirekedzewo kuzvimisa kuti zviite sei zviitewo zvakanaka kumabasa kwenyu ikoko urwere hwekusangana nevanhu zvipi zvipi tichaedza nepese patinogona asi baba wenyu varipo pano kuzotanga vachenurwa mukuchenurwa kwavo vachapeni pavaenda mucheche wakakwesha here nyora dzinyedzeve dzekukosa aya maoko ayakadai aya izvi vairwa kusuka nemabasa vairwirwa zviri kwana
Bairo hamuna. Muna zviri zvakadai so izvi zvinoka mababa. Newe futi iwe. Ayo basa vandoshaya. Basa ripi? Ibatsai. Saka zvinoyo kuchechi kwenyu havazokuzingi ichechi nepamwoyo yakuno. Ino kuyakaneta kuno vakomedisise chechi vakavaudza ine tikufamba asi kufambira unango kurwara asi hakuna kugara kanaka kana ninoga ndisitwara tisaura kuyedisiswa kunoenda watinchawiso izvo so vatobvokera kubva kumori South Africa sezvapera vakasvika miswedzi 3 kumori South Africa saka takatokauya tikapiwa passport sizvakatichasaso chechipi Zion. Vanhu vekuzioni nhasi vanhu vekuzioni vanhu vekuzioni ende ikuzioni havambokurambidzika hanzi kwayo vanosanganisa Zioni havarambidzika changu chasingadi kana uchinja wakaita iwe reurira tinourira isusu asi kana uri mambaro uchiita zvinhu zvemamwana wega zvichakurangana ita izvozvo zvinokanga izvozvo zvanokona ukatisaruka ega zvichaukatazvika izvozvo zvinhu zvinobva kupoza kusobva zvakabikwa saka imi nhasi munoreurura kuti chii mhuri yangu indauya ai vakati mureururayo kuti atakutireururai ngavamboreurirawo pavana vavo kuti vana vangu indakafamba zvozvo ndikafamba ndakadai nai saka vana vangu ini kuya kwandaita nemi pano tati zvidaiwo reururai hakuna kusingadi kureurwa indautonzwawo reururai aiwa itai semuri kureururai hapana mwana wenyu bapana itai zvekureurura muri pachechi unamata asi panguva inachasvika ndakatsokutora inyedzi kuti ndigarawo zvakanaka tidzinge zvese zvezvibudo zvandaita kanzvaizvimheko zvese mhuri yangu igarawo zvakanaka tizviri saka ndikuita shungu changu chaonzidaisa kuti toda kuti mhuri yangu igara zvakanaka chechi tapita chechi zvimunyika zasiyawo mamwe maziya mataura ira kuti makazozvisiya hanjani ndaikuda kuti ndadaido ndakazisiya zvimunyika ndakuda kuti mhuri yangu igara zvakanaka ndiri mhuri igara muchiraika muchidai vana vangu muchidzoserana maoko vana vabata zvinzwa zvidaidai bhokiseni uku makangotemerwa chete nyora hamuna zvinhu zvamakatambidzwa here hakuna kwatona ndaguma hakuna hakuna nyora chete hakuna vanaizokura mazamo saka pana ane mubvunzo here hayongorora hatingakupinze zvedu torwa madhuwe mune mubvunzo kuna sekuru tinoona sekuru wekuti pomhepo nekuti tambudza nekushaya dzimba tutanga dare ayo kwandiri kana baba wako asi ndati zvamataura ndozvatanga chazvo bvunza baba wako alright bvunzai baba ise zvana sekuru alright saka baba mekuti mukuda kuti ndisvikowo rini ndichitaurara maupenyu hwakadai mwanangu ini ndizvinotondirwadzawo ndichida kuti uri mwana shuku kudai so kuti ugare zvakanaka saka tingatindi toona kuti zvizacho zvakamira sei tochekiseri kuti one kuti ugare zvakanaka inyarisozvidawo futi ugare zvakanaka kudaka ndisikurara nokufunga kuti mwanangu kutamba ngiri kuka ndakakanganisa kokondiregererawo
Zone se uliwa leka nititoa. Ikuti kila ulikazana na muri yangu. Isunguke. Kwa sababu ndio udana nitizo sasa. Tio isunguke ni. Kwa muri yangu kazi kisa. Samora ndudari mwana. Alisunguke pamoja kuziwa kutandikula. Tukula mwana mukale sakanaka. Kana kada isanduku kula pacho kuna zuda. Ana muzukula mwana ni amusukwa ningira. Nitotwa ni tukula pacho ni shida wewe sio sio muzukwa wangu. Ai mashuti. Ndio kile leo chaka kule tora tikapusi. Tukuda isi. Nanzi ndiregerere umwana wangu wazvinzwa here. Ayo handazvinzi. Chazvongoramba wakanyarara. Kuri kubva mhepo wakuziya. Enda. Hanzi ndiregerere ndochinja nakosha wavaregerera. Ndinobatsira vanhu varegererana. Ayo handaregera zvanenge vanosazvinzira nekuti zvaitonetsawo vanhu ko zviri kufamba sei. Saka munhu wese ari munhu azvinzwira. Mwari kutevera. Ari kutevera. Kubvunzana baba varipo. Kana chekutaura chiri pamwoyo pake. Mabvunza futi musavanesi. Vataura kare musavanesi chiripo chekuti maakubasikwa. Chazovanetsa mabuda pano ndiko zvinzwa. Hapana iye ane sirikira kwaita chetawa zizovanhu vane mapango acho anenge wacho vakuziva kuti chii chichiitika vanenge vanorohwa nezvitangoro zvinotanga 5 hours hakudi kati taura zvako iwe. Saka ndobvunza ndizvo zvikukonza izvozvo here Ameno. iwe watombozviziva Ina handichazivi kuti zvazvipi zvawaona. Kodati china imzo. Atondibvunza akandikati zvekubva kuna baba kare. Vakati zvipindurira vega ndiregerere wachitaura nemwana wangu. Chimwe ndachitaura zvako. Inangu mubvunzo wangu wandinawo ndekuti pazvinenge zvichiitika zvinhu izvi ivo sedunga munhu akanotora zvinhu vanenge vaine ruzivo here kana kuti zvinhu zvakungotekeshera kumhuri ivo pachezvavo vasina chavari kuziva. Ino mai ntumire. Sandu kale ndeshiri kusuna katoa kuona kuti zibatsiro tuzozisa. Kuti kazwa zvinhu zvokuti titoa mshangano kunze ndichikitira pamusabanga lokuchera pamba pangu kuti ndio ndangu kune bati. Zvinondishamisa unokuona kuti asi ini vanhu vanongota kuti unenge kana munhu kwatwashikanta chanongo atora chinogona kuzopanduka. Nobasa. Tinomboita kufamba munhu akura nenjira akura nosiwa ndiro watikitise zvibhedhlera. Ko nekuti umwe mukufamba matetaurwa zvainzi uyu ari kushandiswa umwe munhu acho anomushandisa akatora mushonga anzi vanoita zvekurima zvedivisi anzi ndo rimwe gona racho raanoshandisa panani pane iye uyu. Saka makambobvunza here murume kuti baba vako vairima? Pindurai. Makambobvunza here mirai ateza mirai mukoibvunza kuti bona tanzwa izvi baba vako iwewe vanorima here zvokuti zvinganzii? Chinoitika ndechekuti mukubvunzanaka togona kubvunzana asi kuti panorwara mwana munokakavadzana nenhau yekuti umwe anenge achiti pamwe ndezvekumusha kwako ndezvekumusha kwako nenhau yekuti nini musha vabereki vangu ini amai vangu vanobhilivha kuchiwana ivo kwavo vaiti baba vabereki vedu vabhilivhe kupi kuchiwana vanonamata vanobvira vamboenda kupi kun'anga. Saka kuti munhu uzomuudze kuti zviri kubva kana kuti kumusha kwenyu pandomuka bopotombe bhosi anenge achiti isusu vabereki vedu havazive chii havazive zvemushonga. Achinzwa muroora nababa munini nabangu natita dare richitanga sekuru vachibata dare vatsanangudza matambudziko amusangana nemhuri vachitaura nababa. Handiti matambudziko akusangana nemhuri zvichikonzerwa vachindira kutaura vati kuna baba ndira kutaura newe vakataura matambudziko anosangana nemhuri yavo yababa ndobaba muchidzi dairai pai imi urwere kushaya mabasa kushaya misha ndokuzoenda pamushonga paya baba ndokutaura mishonga yava yakabata ndokudzonzi mishonga yamakabata yakapanduka ndo yakonzera matambudziko akuta sei nemhuri handizi
chataurwa naChangamire vane chekuita nacho, vane mapedzero avanozviita. Dambudziko saka musazinesi kutaura kudai kuti muzongoziva kuti mukubatsirwa nhau yei zvakaita sei handingangoti mazukuru matouya mati munoenda kudziko mune mwana anorwara nekuti kuotedza mwana anorwara kasi pamwe daitanyatso pamwe ita kuti muzoziva pari kubva dzinde renyaya ina handisi kwamaenda kai nekuti munosvikonzi mweya yatsvina musha baba wanyu musha menyu mhepo mhepo iri kubva kupi panani mhepezvo yakafamba sei kuti izobereka neapo zvino mhepo yacho yabva yasikupedza basa ega kuti musatambe muchitenderera zvenyu vanangu dhini nguva yacho inenge yakwanawo vakudawo kuti mhuri dzisunungurwe izvozvo ngazvitendwe zvakakwana zvakaita sei zvakadaro ende kana muchinge mabva pamukowa pana handidi munhu anosvika achishungurudza baba ivava kana anosvika achitaura nezvazvo zvapera zvatodini nekuti baba havana kunoromba vamwe vana baba chaiko havataurisa izvozvizvi vanonyarara kana kusvika munondirambira wotikikikikikabata chetiyo wachiti handina indichiti wakabata wachiti handina ndotozoita zvokumanikidzira sanangura chaiko akafamba wakadai zvine munoda munhu akadai munomuwanipi baba wakadai so munowawanepi nyange wakanzi wafa wachero mukaenda kune vanin'ina vavo kana madzikoma havamufa vakataura asi ivo vakane ubatwa hwavo ende kunamata kwavo zvichokwadi baba uda kupinda denga denga rakuda kupinda indi kudaidai mwari wawanzwira tsisivo denga ravakuda kutoripinda hauindi kudenga kwacho une tsvina ka tanga wasukiwa tsvina dzacho kana kunonamata chaiko kwazonamata munamato mwari anokunzwa ndobvatati vakomana nyaya iri panapa haichada kuemesa matara apera zvamafambira mazvinzwa wasara kubatsirwa kwani munhu nemunhu hapana sikaziva akafa baba vachienda kwavo mutobva mavatsvagira tsvigiri nenyama muroicha iye anokuruya chaiko chaiko mumwe hatauri munopera mese kuti pu mumwe haite sei asi achitozviziva kuti ndini ndakadaiwo kana kuti pamidzi yangu yandakabata iyeye inofanira kunge yako zvaita izvi haatauri ende haana basa nemi kuenda kunomuti handei tifambe anenge achiramba haadi kunzwa nezvazvo zvimwe mota dzakuhengera nyama yekuti baba ava vake vakununurai nhasi ava tine vamwe vakauya vaya vakazenga vachiti ndai ndiri murwi wehondo yerusununguku ndakazodinatira kubobera asi vana vese vari kufamba vachivabata vachiita sei ibva wataurira zvinhu zvako tiko taakusangana pakati zvako nezvanguka zvichisangana tonochinokurira muchi zvino nhasi zvana ndakagadzirira zvaraana baba vari panza aitotaura tiri munhu ngati ndosaka matonzi pindai vekupedzisira haana kundichenera muno imbomirai vamwe ngavangopinda kuenda inyaya ichatirivisi sezvine nyaya yabva kungopinda tembo wabva wapedza vata tembo wasvike wakazvitaurira chokwadi chavo chakanaka tembo kumburirwa nevadzimu wako tinotedza kumwe mumwe munhu wekuti anobata achiziva kana tobata nekusaziva sane nharo komborerwa piwa makore mazhinji ekurarama one vazukuru vako aiwa piwa mamwe mazhinji ekurarama ndo vanhu vatinoda vanoda kuchenesa vana vavo unoda mumwe muna chiganze hapane chimwana chakatiuisa kubva kuvazano akomana kuti utarise nhumbi dzaakapfeka anenge akubva mubwena kuti utarise mumusoro mhotsi dzezinenge dzen'anga yanenge yehondo yanenge yanenge yonzi yadiwei yakapedza midai munhu ere ari kurama wabva pai handabva kuwazani iwe chimwari zvanyaya yapanapa iwe inondora baba wako oyo baba waya wauya kusvika kudai ndisandamutaura kana ndau vangotadza mwana wekwe kwandiri manje ngavachinyazotadza zvonaro vakadzokera kumwana kuziso kudai uchirwe matara acho asati atotanga asati tataura kana chino kubva ndazotanga batanga paya paya baba vayanga ine ucherwayo pasi
saka vaitora zvinhu izvi vachiita kuchirwa kubasa vaitora zvinhu nanhasi ndokwavari izvi vakashandisa vakarombera mwana upi ega ega akadai vamwe wese aiwa iyo kuroora mukadzi kutumirwa kwatiri kuenda kutakura mukadzi kutumirwa kwatiri kuenda kunobvisa tsvakire kuno kubva kuhazari kwacho kutumirwa kwatiri kubva kuhazari kuti vaone zvese hapana iyo ndo vanotoonekera vanogara muno mwana ari mundatiro vakagona musiyano yemunhu anogara kunze kwenyika neanogara muno mwana rakasakara rinenge dhende achibva kunze kwenyika akachema muno matara akatombotadza kuitika nekukasika iye achichema asi haana ake chaakaramba ivo futi madhara chakanakidzai vaanenge anasai zvinoreruka kana zvakadai kana vachimuroora imi atezvo anditi munofana kukumbira muroora kuti aiwa muroora murikiriro zvinowanikwa mukufamba mwana wevaridzika wamakaitisa zvinhu zvakadai asi vaiva mwana ero anamboziva kuti ada kuenda kuchimbuziro kutoitira ipapa zvese ipapa naiviro basi ndine mwana wandaibatsira wakambondunuzira so murume ati kure achidaiso vakavaya kwese vachitaura kuti mwana wedu achinja akugona kutaura akugona kufambavaenda vaziva kungobva ipapo pavakangondiudza kuti achinja akugona kuenda kuchimbuzi akugona kudai akugona ndichivapa mushonga kezuva rechipiri nanhasi asati aona mani inini ndimi kutondudza ndinongoziva matambudziko emunhu ndinoziva nekutsvagwa robert zvakanodai so zimbombombo asi zvakasafamba hachingwiro changu chenge chingorira nepakati peusiku handina chandikuziva ipapo ndangopedzera pangoti aiwa akugona kutaura kwake akugona kudii zvimwe zvachinja zviri zvitatu tiri kuendera mberi ini ndokutoti zvino zvazvadai hatichamiri chirega ndirambe ndichimupa chinyi mushonga uchipera uchidzoka mushonga uchipera uchidini kusvika taona kuti mwana wedu adzokedzana nekuti zvinhu zvakadai hazviperi nezuva kuti mwana wedu adzokedzana vaipapa ivo chamboona kana kuti sekuru kwazuva iyi kana kuti ndichambodzoka nemwana wenyu uya aiwa kuchipatara kunouya munhu anorwara zvinonzi vanongoti nguva iyoyo badzi zvanaka zvikangoita sezvaanani zvakasaita zvikasaita tiendese kumwe tiende kwekwe hapana zviudoramba nekuti vamwe wacho vane dambudziko unozoita zvokutotondera munhu kuti waona munhu ane dambudziko akafanana iroro kuvaya vari munhu wandaibatsira akadaiso takaperera pakati aripi unenge uchitomutsvaga iwewe ndini ndototsvaga murapwa kuti ko dambudziko redu riya rakaperera papi riri kupera riri kuchinja here toenda papi pane zvimwe zvidano handii muri kunzwa dambudziko randotaura imi munogara pimi ya zvamurimi musvikoti ndabatsira mwana nhasi nya kumarondera ndeye marondera iyoyo marondera kuitange yakanzi vakanganwa ivana kana kuti masvika moti hatina kugutsikana mazuva matatu mbakuti uko goromodzi muchindiratidzawo mwana wangu ndichiona ava ndoimba nhasi avava ini zvinhu zvakaita sezvinamai ava izvi zvokuvatiwa izvi zvokuita sedzisimu idzi ava ndivadiri nguva ba vasikana vaya wenhenge kwanyangatani vaya vakauya kuno vaya kana ukaona matsvukirira avaita kana masimbira avaita mwana auchazvida vana vaipunzika vachidonha hauchambozvidi vasimba kuchimwechi haiwa saka zvipei nguva mhuri kwatembo baba venyava sekutora kwaita sekuru vakomborerwe mazuva vawedzerwe vaone vazukuru vavo vatengerwe shuga futi nechi nevazukuru vavo dare ravo kana kuti dare renyu radzidzisa mhuri dzakawanda zvakawanda zvamusingatonzwisisawo inini kuti munhu unogona kubatawo mishonga panguva yacho iyoyo ichichanda panguva yacho iyoyo asi igozopanduka kana zviri izvo zviri kubatwa nemhuri yako uya uitisa baba kazhinji ndinoita chikwepedzisa mwana nditenesei ndakabata panguva yacho iyoyo ndakura sitataura baba ndizororewo mhuri yangu itese igare zvakanaka noimba vese ana baba nevamwe vane vana vari kutambudzikwa nezvinhu zvakaita saizvozvezvo vakutongoti baba hamuna mhosva yamakapara panguva yacho zvakatichengeta zvakatishandira
asi handi tinoita se munocheneswa tite se nekuti mishonga yaita se yapanduka hatiti mazvoro hai ndapedza changamirei aiwa seizvozvi zvarutaura zvinhu zvakaita kuti nditsitsinirei ndinotenda hakuna chinhu chinonyadzisa kune vamwe vanouya vachiti pada tinonobuda pachivhitivhiti havazi vese vanoda robert handizvo obuda pachi umwe unouya woitirwa zvinhu zvako pasina chii ava vanokumbira chivhitivhiti vane zvinangwa zvavo zvakasiyana nezvavo dai taiburisa munhu wese pachivhitivhiti dai zvivhitivhiti ezvo zvakazara zvakavharwa futi wainzi robert nevanhu vako manyanya vaivharwa chivhitivhiti asi ai munhu nemunhu anobatsirwa zvinoita nenyaya yake yaari kuda sekunanzida zvivhitivhiti aubatsirwa zvakanaka haisi dambudziko hama dzako dzirimo auda urioga kadaunayo zvinotofamba zvakanaka uyezvo vana vangu taisa musoro pamwe chete taa chinhu chimwecho chatiri kurwira upenyu hwenyu nevana venyu ndakumbirawo baba ava izovabatewo zvakanaka mugone kuzovachengetawo zuva remangwana kuvariritira chiri chikonzero chekuti vamwe havatendi vamwe vanotokusiyai muchitambura asi vachiziva ukaona kubudira pachena kwai hai watomborwa munzwa wabaya muziso handizvo zvine zvinhu zvakadaro zvinokudzwa zvichienda nekuti vana wei muchiri pano pakugadzirwa nyaya dzenyu toona kuti tinodzipedza nguva yahandizvo asi ndatenda hangu umbarume naisamaoko zuva ranhasi zvinokudzwa zvavaita wanyura hama wanyura vana izvo zvandikushori wakona chaizvo ndatenda chose. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.